chokwadi chiripo ndechekuti apa pari kungodiwa plan B. Zvimwe zvese izvo rinenge ritori drama. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates. Kana uchingotondoona panapa ziva kuti zimonya rinosumudza ZANU-PF nenzeve kudai so richirovera pasi kuiti bla rapinda online vaudze kuti nhasi tiri kuita zvekuvabata pamweya kuti mese kwamuri ikokoko show me the signal kuliya ndapinda online kana muchinge makateera kuzidzi kana kuti zvingungutengu izvi whatever man zvamunenge muchida kunzwa ikoko nyaya dzese ndava nadzo panapa iri kupisa enda ngoni nditange nayo nhasi ndepari kunzi Zimbabwe and Nigeria have been ranked amongst 10 world's most difficult places to live according to a new global livability index that highlights the harsh realities of urban life in some of the world's most challenging cities. Nyaya yacho matoinzwa Zimbabwe yatopinda kune nyika dzinonetsa kugara dzinonetsa kurarama yangopinda imomo pari kuverengwa ana Nigeria anani nyika dziri kupisa Zimbabwe yabva yangononzi fair ipapo ndosaka ndichiti kana uchinge watosvika panapo chiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF kunge zvandinoita inini tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikani imi kwatiri kunyatsonanga chaiko ndekupi because kwaakwanika nyika yedu zvakutomakisa manje you know kuti takatombotangaa kuzhinji kuti mbonzi iwe kwemi ndimunobva kuZimbabwe even tuvana tudiki tinotongosvika kana pandiki totongodza munobva kuZimbabwe wana kuZimbabwe wanotambura you know it's not like that, it was not like that before and hazvifanirwa kugara zvakadaro kuti Zimbabwe totambire kunzi nyika inotambura kuZimbabwe kunotamburwa atizvidi izvozvo tinodawo Zimbabwe kuti ive a better place, a better country to be. Inofanira kuita nyika inogarika chaizvo kunoswere kuZimbabwe kunofanira nyika kunoswereka vanhu votoziva kuti tiri kuenda kunoswera kuZimbabwe tiri kuenda kunorarama tichinoraramira kuZimbabwe anditi muri kuona but zvese izvo zvakaiswa musango nevanhu vane makaro vanhu vari greedy. Look where we are right now. Tarisai kwazvasvika tarisai kwazvava tarisai mararamirisiro acho takuitwa saka toti kwatinenge takananga unonzwa mumwe munhu achidedzera kuti 2030 vanenge vakatongopinda varimo iyo kayapinda Zimbabwe top 10 ameno mchati kudii papa nenyaya yacho. It's a topic for another day kana musiri willing nayo but iko zvino ndikunzwa kuti pari kunzi Harare to ban Kombis pirates taxis vakomalaka hai ine ndisi kuziva kuti kwakalira ngokocho ndekupi ndikukuudza itadzawo papinda pa top 10 most difficult places to be. I'm telling you aikwanise kupa aitadzawo papinda because izvo soka tikada kutarisa vakomana vaya vakangoya vachingoitawo mushikashika whatever but vari kuita kuti nyika ive a better tingati chiko zvinhu zvingova affordable right because mabhazi acho arotokundikana unonorimirira zibhazi rere uchinorimirira zibhazi iwe wonzi unorimirira zibhazi rinoya rini rinolodha nguwai richifamba rakatsveyama uchitoriona richitoenda rinoti richienda neside kudai utonota kwamana ndingariska life yangu kupinda umo tosaona vanhu vanozongoona netumakombi twa turi bo tumaprivate cars twaona ngoti vanhu vakungopinda mutumota toto vakutoita zvaita se zvavari kuita votonanga kwavari kunanga because hapana kumwe kokuti tingati tiri kuningirikina kana kuti kunganzi kuri kuendwa makombi acho ndo ari kubatsira but tiri kuti alright it's okay kana mafunga kubvisa makombi like zvamuri kutaura at least chisa yemabhazi woka kuti tongozva mabhazi a everywhere zvongoitawo by choice tozviziva kuti vafana vemakombi vari kukanganisa vamwe vacho vari kunyanya kudhakwa tikuzviziva kuti padriving dzavo dzavanoita havana respect we understand that but ona ikako kune povo yenyika povo kumacitizens uku ndo mode of transport yavari kutorarama nayo. Alright mukada kuti muda kuzoisa mabhazi acho mozobaisa nguva yamunoda zvitanga zvekunyengerera tinenge tichiti tiri kuenda kupi but at least zvikamake sense kunze alright kana zviri zvenyaya zvekuti pa kunolodhera kana kuti tingati paHarare kune nzvimbo dzakawanda dzine uchingoningina kunzi bhazi riri kuenda rinoenda kwakati pa each and every ghetto or whatever moisa mabhazi kana kuti kune 5 mabhazi rimwe richisumuka kutown rimwe richisumuka kughetto achinopesana muroad achinoda so that vanhu vanyanyota se kuzoya vachimira long time parank that way zvinokwanisa kumeka sense kwete kuti maziningiriki nacho toziva kuti behavior yavanhu makombi haisi right kuti kana kukadoka vanotanga kukwidza maprice havisi right zvinofanira stable tongoziva kuti munhu anenge angoziva kuti kombi i50 cents kwete kuti kukanaya inobva yanzi ita $1 kana kuti kukanzi vari kunetswa nepolisi kumberi kuya kutota pondo musi wacho zvinoitika vanhu vanosangana nemachallenges iwayo but machallenges iwayo vari kumaita maadvantages avari kutora vachinge vaona imimi maita semavabhaizira nawo maakuti maudawo zvibhana unofanira kuti mushikashika ngazopedzika pakadaro vanhu mushikashika unoramba uchiwedzera everyone ane chimota chake ivo vemakombi vacho ivavo vanenge kutotenga dzimwe kuti vapinde mushikashika. And the other issue andiri kunzwa panapa pari kunzi Zack urges
public to cooperate at roadblocks following anti-corruption awareness efforts in Bedbridge. Zaki has raised concern over residents to lawful searches at roadblock. The commission reminds citizens that roadblocks are mandated by law and urges full compliance with police officers' institution. Resisting lawful orders is an offense. Declare goods and pay duties to ease trade and travel. Refuse, resist, report corruption. Izaki ikuti aiwaka pamuri kufamba mumomo bvumai kusearch kwa mota dzenyu hede let's try visa corruption tichisa mu alright, it's a topic I think zvinozondita kuti ndizopedzera nda in trouble. I don't want to be in trouble. I don't want to be in trouble. Hede Roma Mike Mpofu na Moses Mike Chimombe na Moses Mpofu iyo ye got scheme yadzoka. The state insists Mike Chimombe and Moses Mpofu must be placed on their defense in the 7.7 million presidential got pass on scheme fraud case, citing forged documents, inflated got numbers and misrepresented companies. Prosecutors urge a prima facie case has been established detailing how forged NASA and Zimra certificates were used and how Black Deck Private Limited posed as multiple non-existent entities to secure the tender. The defense says no direct benefits or evidence links to the accused, pointing to inconsistent testimonies. The High Court will hear oral submission Friday. But in all I want to say panyaya na Mike Chimombe na Mpofu iyi ndiye kungoti makatadzira president wenyu. Saka kana ukada kuonererwa uchida kutadzira president wenyu aiwa unoitwa part. That's all I can say panyaya yavakomana ivava. And iko zvino zvichokwadi chacho vakunyatsochiziva because kune vanhu chacho vari kuzvita vanenge vachishanda na president vachiteerera vachita sei vachishandika navo zvakanaka vasiri kukura musoro vaya vanoramba vari pari bow. Kune vanhu vakawanda vari kutopara chaidzo kwete idzi diki dzichaya dzembudzi dzakatozoshamisika kuti mbudzi yadhura zvokusvika ipapo. But anyway tinozoitaura ndangoti ndingopfura nepabhozi nhasi I'm not in a mood yekuti tinyanya kuswedzana panapa tingoti gaga titongoenda anditi right. Imwe hombe iri kuvhurwa ya vakomana ava ndiye anonzi Ziyambi mufesi wenyu waya ameno ndiye mudhara. Government to determine fees charged by private health institutions. Fees and charged at private health institutions will be subjected to set maximums and percentage increases unless approved by the minister responsible for health. This was said by Justice, Legal and Parliamentary Affairs Minister Ziyambi while steering the bill during the second reading stage in the National Assembly on Tuesday. He said the bill seeks to align the Medical Services Act with the fundamental principle enshrined in the Constitution. But alright, but you know what I know about these guys? Kana vachida kuita something vanouya vachitanga zvichabenefita varombo, zvichabenefita macitizens zvekutodaro aiwa mukwidze maprize aya mani mimi musina kunhengena munotanga kuudzwa nesu tokudzai kuti chikwidzai. Ndakudhauta dhiri rese now. Why am I doubting this? Because we have people like ana Tagwirei vane mari kudhara vakatovhura zvipatara zvavo vakatanga kuti vanhu uye kuno kumahara ukaenda kunana mabvuku Scotland nechake futi chipatara ikoko yanzi Scotland FC chichichichi akavhura chake chipatara uye mahara right. Ukaita zvekupusa ukazoshandisa dzese dzikasadhonza zviri proper you would think kuti these guys they are doing this for free for vanhu veZimbabwe. Pana agenda, you know, they want to achieve something first. They want to achieve something. Kana vapedza kuachieve something muchavanzwira varume vavo ingomirira kuti vatange vaachieve zvavari kuda chete. Chichatika nje kuti vamwe vese vari mu business iroro bozi muchadonha mukatanga kusira ma prizes iwo muchadonha mu business motobuda kutotiza chako bozi avanga kutoti aisitotrapa mahara kuno iwo vavhura chinhu chako uchitongo chimhanya kubva kudhara unzi ma prizes takuisira uchabroka or either uchatiza kuti business yacho muZimbabwe pum vakomana vabva vazongodzoka ngoti chemahara taizoziva kuti mushana kana uchida mushana wacho unonofambira pazuva wotanga tokudziva kuti makajaidzwa nana mbuya wenyu price tokutaura yakadai so mutemo yakasopepeta zo reverse pepeka nguva dzakaenda vatoona kuti vagena ground kudhara. That's my understanding panyaya iyoyo. Ameno kuti iwo unoona say but inini I don't trust these guys at
ukatoona chese chavari kuita chidhiri chinenge charongwa. Tarisai kana pese pavari kuti we want to do this in Greek development, tinogadzira kana road toda kudai, so zivai kuti pane rinoda kutombopfuma nechitenda chinoda kutorohwa. That's the way yavanotswanya ngini, but ukanzwa vakutaura kuti tenge vada kurerutsira vamwe, zivai kuti paroda kuomeserwa vamwe kuti vabude mubusiness. Kana vakabuda mubusiness vakomana vasara vakachibata kuti g, and then the next thing vanenge vakaoma. Anyway, before I waste much of your time, regai ngoti ndikapoza apa ndakubvira kudhara ndakabata ZANU-PF nzeva apa, regai ndichidonhedzera pasi iende. But regai ndingosiya ndakukudzai kuti kana uri muSouth Africa unoda kuregisterwa company vovhurwa FNB business account zvaizi bata education research yaOwen anokuregistera company okuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko usina work permit kana kuti start permit. Chinongodiwa chete valid passport yako yaunayo iyoyo inoshanda inotambirwa. Contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Otokuitira izvezvi uri kwauri ikoko, usaswera uchivhaironzwa wana bank account chinchi nemumwe munhu achikuganzira. Nguva yekuvhairirwa yakapera kudhara. Zvamanje manje ndiri kuti batai mukomana akuitire zvinhu izvezvi. So handisida kutaura zvakawanda nemi imi